revival. Now, let me tell you there is going to be a next level that God is going to unlock. My God, do I have people who are saying, men of God, I am ready for my next level? No, so even level, but even level. I know the Panashaka street, but there's another next level. Financially, next level. Maritally, next level. Health-wise, next level. Ministry-wise, next level. Somebody shouting next level. Someone shouting next level. Next level. Someone shouting next level. Next level. So listen to me. What is narrow? Those are narrow. My God will touch you. My God will favor you. My God will bless you. In the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are, I want you to do something prophetic. That will share your 7. Just tag 7 people, share to 7 people, tag 7 people, share to 7 people right now. My God, I don't start to share. Share 1-7, tag 1-7 in comment section. Tell someone with the revival is started. The revival is started. The revival is started. If you are ready, shout, I am ready. I am ready. Shout, I am ready. I am ready. So, we have seen my testimony. We have seen my miracles. Hakuna kama kushondo kwetu ainenyaye visa akataka kupata wanamna mavisa za kuda ma prophetic declarations in my finances in my basa they are being released by God. So we want to thank God for his marvelous power that I could direct all over these social media platforms. I know takataka shema morning prayers maraka famba tikatushika shikari tikataka kuta midnight prayers. How many have been blessed with the midnight prayers? We have we have seen God and we have made prayer simple to many other people because of midnight cry prayers. So don't tell them about midnight, they are changing lives. Families are being transformed because of the grace of God. How many are saying, I'm ready for today? How many are saying, I'm ready for today? How many are saying, I'm ready for today? So if you've got your testimony, just type it in the comment section and the Lord will bless you. This is a great man of God. Their faith is the substance of things not seen. But our the great evangelist, the great bishop, the great apostle of God is in the house today. Mashada, who Grace Life, who King Jesus Studio, is here with us today to give us a word, to prophesy for us, to speak into us, to pray for us. We know it as King Jesus Network. Now, we will never be the same again. But you are also doing Canada. Out almost a mono celebrator, which you jump, which you fire, which you go to next level. Next level. Hallelujah. Next level. Next level. Tunawotenda mwalishukuru. Lagaitende wali kudakwe mkano watipa usikwele tukwele kashikurao. Oh yes. Ndokule mege zaidi mwamari apostle shukuru na mai. Wale wakiti nyasha shukuru in the King Jesus Prayer Network team. May the good Lord bless you. May the good Lord increase you. Thank you so much for hosting me on this platform this afternoon. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Chana titaure pamusoro pe next level. Chimwe chiro chepamusoro chakaitwa naMwari muupenyu hwemudikani ari kundidzwa masikati ano. Tinandoverenge scripture, the book of 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9 from verse 5. 1 Samuel chapter 9 verse 5. When they came to the land of Zuph, Saul said to his servant who was with him, "Come, let us return, lest my father cease caring about the donkeys and become worried about us." And he said to him, "Look, there is a man in the city, a man of God, and he is an honorable man. All what he says surely comes to pass. Let us go there. Perhaps he may show us the way
that we should go. Then I'll skip to verse 15. Oh, yes. Now the Lord said to Samuel in his ear, the day before Saul came, saying, tomorrow about this time, Yes. I will send a man from the land of Benjamin, and you shall anoint him commander over my people of Israel, that he may save my people from the hand of the Philistines. For I have looked upon my people, and because their cry is come to me. So, Yes. so we became the first king of Israel. But the setup yakaitwa na mwari, wakamshifta from the level yakuwa a dog seeker, unamchaka madogi, to become a king. Urogana msolope dogi. Yes. Rather than sana mle maskata nazo. Why? Nikuda kuti your next level sometimes ineche kuita ne divine setup ya utadza kuinterpreta nekuunderstanda nekuda kwekuti dzimwe nguva ichallenge yawasangana nayo, but unoona sekunge God is not in it kana kuti hakuna kumwe kwauri kuenda nato dambudziko. But I've come to tell you this: God works in mysterious ways. To an extent yekuti muri makaraswa madongi, it was a chosen family. Yekuti God wants to anoint one of them to become a king. But chakatanga ndechekuti there was a problem in the family. Kurasika kwemadongi ipicture yekurasika kwewealth, ipicture yekurasika kwezvinhu zvinokosha mumuri. Mumazuva aya kuva nemadongi ipicture yakafananidza motokari mazuva anhasi. Zvoreva kuti something was missing. Pane chashaikwa mumba. Baba ndokusarudza mukomana. So divine appointment inotangira pakuti you are chosen kwete kuti uve king. You are chosen kuti unotsvaka chakarasika. Yet God has already chosen you. Nekuti paverse 16 panaverenga pati Mwari vakataura naSamuel, ndine murume andichatuma kuno. But kutanga kwemurume uyu haasi kutumwa kumba kwaSamuel, anotumwa kumba kwavo. But Mwari vane a plan yekuti aende kuna anoitwa to become a king. So dzimwe nguva kwazvinotangira handiko kwazvinoperera. Tine dambudziko rekuti kwazviri kutangira uri kuona uchishandiswa, kwazviri kutangira uri kuona uri kunetswa, kwazviri kutangira inenge abuse. Nokuti baba Kishi vakati kuna Saul, tora muranda muende munotsvaka madhogi. So ane right yekuramba, nokuti kana pamba paine muranda paine mushandi ndo basa rake, akaemployiwa to take care yezvinhu zvepamba. But baba vanosarudza mwana wavo kuti aite basa remuranda. Baba vanosarudza mwana pamba pane muranda. Handizive kuti Kishi aiva nevana vangani, but chakaita kuti ati so tora muranda muende, zvona kuti Mwari vakakuda pane imwe nguva anogona kutadza kuzvinzwisisa, nokuti munenge makawanda zvokuti aigona kuti baba iwa dai matuma vamunotsvaka madhogi. So there are times yekuti zvinotangira pakuti uri choice yasarudzwa mumuri, but uri choice yasarudzirwa kuti unotsvaka zvaraswa. Aiva nehaiti kuti kwete kana kuti aigona kuti aiwa baba imi maenda nemadhogi mukanoarasa. Why? Makundipa a task yokutsvaka zvaraswa nevamwe. But mwana akagona kugamuchira assignment yaapiwa asi kuziva the outcome of the assignment. So there are times yekuti your next level, your divine appointment, you end up at next level, ine chekuita nekupiwa a task rausiri kuona kuti pane kuri kuendwa, unoita sekunge kushandiswa. We are living in a time yekuti munhu anoda kuziva kuti ndikaita chinhu chino ndinowanei, ndikabata basa iri ndinowanei, pane mari yamuchandipa here. So pane nguva yekuti munhu akaisa mari pamberi pezvese anogona kupodza Mwari ari kumberi kwezvese. Nekuda kwekuti mukomana uyu waigona kuti aiwa tine vashandi pano vanotambira mari kushanda pamba pedu, madi kuti muranda aende. But baba vasarudza vakati mwanangu tora muranda muende kunotsvaka madhogi. Muranda ndokubva abvuma kuenda, so ndokubva abvuma kuenda nemuranda vakaenda musango vakanotsvaka madhogi. Dambudziko nderekuti vakatsvaka madhogi munzvimbo dzakawanda, madhogi haana kuonekwa. Nyaya iri pano haisi nyaya yedhogi riri kutsvakwa. Nyaya iri pano ndeyekuti Samuel audzwa kuti ndine munhu wandiri kutuma kumba kwako. Saka munhu uyu haasi kuzongouya achibva kumba kwavo achienda paSamuel. Kurani pakati pako nechiprofita chako neushe hwako pane dambudziko
dambudziko roda kugadziriswa newe. Mwari achida kukupa zodzo rokuti uve mambo. Panotanga nyaya yekuti pane problem iri mufamily. So tine vanhu vakaberekwa mumhuri dzine maproblems zvokuti vanotadza kuona the divine setup yekuti sei ndakauya mumhuri yakadai. Akaberekwa mumhuri muna baba vasingagoni kuchengetedza zvinhu zvavo. So tine vana iko zvino vanoblema maparents kuti asei ndakaberekwa mufamily nemugara asina kurongeka, haana kuita chakati, haana kuita chakati, haana kuita chakati. Yeti zvakatoitwa nababa wako vakarasa madhongi zvine nyaya yekuti Mwari ari kutsvaga iwewe. So pane pakuti wakatsvagirwa mumadhongi but iwe hauna kuona kuti pane zvauri kutsvagirwa naMwari. So vakaenda musango vakanditsvaga. Bhaibheri rinoti vakatenderera mumasango but havana kuwana madhongi. Yapa ndatanga kuverenga pati zvanzi so ndokutaura nemuranda wake kuti zviri nani tichidzokera kumba. Kwavari kudiwa prophetically haasi so anokufunga. Ndinofara kuti wakafamba nemuranda ari kuziva kuri kudiwa so ari kudiwa kuti azodzwe kumba kwaSamuel. But so mumaindi make hamufunge nezvaSamuel. Anoziva nezvaSamuel muranda anaso, which means vakomana vakatumwa kubva kumba assignment. Pachakavaendesa kumba kwaSamuel haisi assignment, i-advice yemuservant yemuranda. Zvoda kuti between you and your next level pari kuda kuunderstand that the assignment and obhova ne-advice. Zvoreva kuti kana madhonga ashayikwa assignment maita muna kubudirira vachigona kuteerera mutime yekuti zvaukutsvaga washaya. So there are times yekuti people they become bitter kuti ani zvavari kutsvaga muupenyu hazvisi kufamba. Saka pakai munhu achimupa advice anonenge ari kuwesтерwa time because munhu anetsa kutsvaga madhongi. Pfungwa yake ndekuderedzokera kumba madhongi tamashayiwa. Kushayikwa kwemadhongi kwakaita kuti vagone kuenda kumba kwaSamuel. Zvoda kuti kune mamwe madhongi aunofanirwa kutya ukawana nokuti anokupotsesa kuenda kwauri kutsvaga. So kune zvinhu zvokuti ukawana iwe hauchawanikwa nekuda kwokuti iwe ukamashaya uri kuwanikwa kwauri kutsvaga. So pane nguva yekuti une zvauri kuita ende hazvisi kufamba. Kusafamba kwazvo ndo zvinoita kuti zvauri kufambira muupenyu hwako zvibatire. Nekuda kwokuti ukatarisa pakusarudza the book of Luke chapter 5, Jesu panosarudza vadzidzi vake, Bhaibheri rinoti wakaenda akasvika anapita vachiwacha mambure vasina kubata hoyo. Kwinonzi kusabata kwakaatrakta kubatwa kwavo. Ivo havana kubata hoyo usiku hwese, but Jesu paakauya akavawana nokuti vanga vari busy kuwacha mambure nokuti havana kubata. Zvoda kuti kusabata kwakaatrakta kubatwa. Kureva kuti mukangobata hamuchabatika. So pane zvinhu zvisiri kubatika mulife iri divine setup yaMwari nokuti zvikangobatika iwe hauchabatika. Zvikangobatika uchadzoka kumba nedhongi but ukasabata unodzoka kumba wakagara padhongi wava mamwe. Zvoda kuti kune imwe blessing neimwe favor inoita sekunge uchiri muproblem. Church needs me. Mukomana wandinofarira inini Joseph, dambudziko rakaita kuti aende muposition yake, akapomerwa mhosva namai Potifa akaenda kuprison. Ari kuprison iri divine setup neplan yaMwari kuti agone kusvika paanofanirwa kusvika. Zvoda kuti unogona kumita type yevamwe vanhu vasingakufarire kuti usvike panext level. There are times yekuti wakangofokasa nevanhu vanofanirwa kukuda nekukufarira, but Mwari unogona kuendesa type yevamwe vanhu vanouya against you kuti ugone kuenda pane imwe level. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. Zvoda kuti mamwe mastandards ane chekuita with the coming of the enemy. So ukashaya the enemy coming against you, the standards will not shift. So your next level ine chekuita nekugamuchira an assignment yemumba menyu. Hausiwo wakarasa madhongi but ngounofanirwa kumatsvaga. Ende ukamatsvaga ukamashayiwa zvango zvatoita. So tine zvinhu zvatiri kushaya muupenyu ende tisina matodai zvawanikwa nekuda kwokuti unenge usiri kuziva the plan of God. Kune zvinhu zvokuti ukangowana chete life yako yatokwara kusvika wazvishayiwa. So pane zviri kushayika muupenyu hwemunhu kuti zvikuendese pane a next level. Nekuti tine vanhu vakuti vashayiwa mabasa vakanamata Mwari vakasangana nedzimwe nyasha. Zvoda kuti pane zvinhu zvokuti zvikangowanikwa zvinhu zvakashamira zvakanaka. So I know some will relate with this. Une zvinhu zvawakashaya
une problem yawakaita encounter yakakuendesa pane chimwe chinano chawangwasingagone kusvika dai problem iye yakangosolveka kuda kuti pane mamwe matambudziko. Look at Daniel. Daniel favor yake yekutanga akandwa mugomba reshuka. Why? Nekuda kwekuti iye paanobuda vanga vachitaura against him ndo pavanopinda. So the lions became the real witness paincident yaDaniel. Nokuti hakuna munhu ari kumira achifanira Daniel. Vanhu vese they were against. So Daniel akabuda mugomba, mambo unotesta kuti ai right ndiani kana munhu ari mugomba reshuka. So there are times that the trouble you are facing today nobody tell you next level yako. It is divine assignment. But the problem is that unogona kuramba kutumika nokuti ausiwa sama dogi. Unogona kuramba kutumika nokuti kuti by right mubabeni mune varanda varimo unogona kutayo dai vaenda kunotsvaka. So there are times that Mwari akakurangarira unoita kuti kushandiswa. Unoita sekunge iwe wakamaka nokuti vamwe vana baba vakasara. Zvakangoti so tora muranda wako muende achizotane vakoma kana vaningindeni but mudharani zita raasarudzi wasarudzirwa assignment iyo iri so divine nokuti muprofita akatoudzwa I'm sending a man. Amen. So kana Mwari vati kuna Samuel I'm sending a man for you to anoint him. Mwari ndo vati ndiri kutuma munhu padaenda pati munhu akatumwa nababa vake Kish physical father, yet God is claiming that I am the one sending the man. So there are times when God wants to send you, somebody will send you. But I am sending a man to you. Yet it is someone want to not in a prayer, but I will do more, which means it's in a land, 2 but that's a corner of 2 months. Tinevanu vakuramba kutumika nekudamba kuti havasikuona the God part of the matter. Nokuti kana Mwari vati I'm sending a man toerenga tonzwa kuti aiwa Kish ndiye akati kuna so eda, which means Mwari atuma vanhu vakawanda but vanhu varamba kutumika vachita waiting upon the Lord. Yeti paunotadza kutumwa nemunhu uri kutadza kutumika naMwari. So Kish was representing God. Ndiye ari kutuma Samuel. But between Kish and Samuel, there's a man without a name. In life, beware. Mwari unoshanda nevamwe vanhu vasina matitles. Unoshanda nevamwe vanhu vanogona kuona as servants. Vari kungotaura zviri ordinary. But murume paakaudzwa kuti atiende kumba, hande tinoona profita ari muguta rino. Kureva kuti vakamira kutsvaka madhongi muarea marasikira dhongi. Vanga vakunotsvaka dhongi from the mouthpiece of God. Which means zvimwe zvinhu zvinotsvagwa nevanhu kunzvimbo zvavari kutsvaka ndiko kwazvinotsvagwa, but advance your level of search. Go and search the words. And unozvitsvaka mushoko. Nekuda kwekuti vashayiwa madhongi musango, but ndokwavataiwa kune kumwe kwaanotsvagwa kwaasina kurasikira. Hauna kushaya basa kuindustry, wakashaya basa munyika yemweya. Problem yako wakanotsvaka basa kuindustry, wakasiya basa rako munyika yemweya. Nokuti kana kune dhimoni rakati uyu haasi kuzoshanda, kana ukatoenda pariri basa racho harishandike. Saka pane dambudziko rekuti vanhu vanoswera vachitsvaka madhongi mumasango nokuti ndokwaarasikira dhongi. Pandinoziva kunowanikwa dhongi, the mouthpiece of the prophet. So dambudziko ratinaro dzimwe nguva tine vanhu varongeka zvekuti vari kuenda kunotsvagwa zvinhu kwazvinofanirwa kunge zvichiwanikwa. And ikoko hazviko. Imagine vakaenda masango anofanira kuita 5 the donkeys were not there. But kuna akamupa advice kuti vakuru pamuri kutsvaga muphysical, there is a man of God in the session. The man of God represents the mind of God, the voice of God. There is a prophet. Ande kumba baba vana kutuma vana munotsvaka madhongi kumba kwemunhu, vatuma vana munotsvaka madhongi musango. But vana vasvika palevel yokuziva kuti mamwe madhongi anosiyoswa nechatudzwa masango hawanikwa ikoko, kune kwaanowanikwa, which means advice yakapiwa nemuranda kuti ane munhu waMwari. Advice inenge yakauya leta, vaneta nekutsvaga. Tine vanhu vari kuneteswa, vari kuneta nokuti vari kutsvaga zvinhu natural realm, vasiri kugona kuva neadvisor anovaudza kunotsvaga. Imagine dai vakatanga nekuenda kwaSamuel.
pfungwa yawo ndeyekuti kana arasika musango ari musango. Tine vanhu vakatanga kuita zvinhu nekutsvaga zvinhu muphysical realm. Yeti kune zvinhu zvavoko vakasiya kuspiritual realm. But iye kuti ndo zvavakaudzwa kunzi kana arasika musango endai musango munotsvaga madhongi. So madhongi akashayikwa. And ndokubva paita munhu ane advice. My God, I want people to mature in understanding the things of the kingdom. Pani nguva yekuti mukutumwa kwako maassignment yako mune vanhu 2 but unowana kushanda nemunhu 1 because you have one father. Baba vakatuma So ndikishi. Baba So ndikishi ndo father wake. But nyaya yekuenda kwaSamuel haisiya father. So there are times yekuti your father is your father atikuramba. But pani nyaya yekuti you need also to hear advice from the people chosen by your father, because muranda huyu aishanda pamba pao akasarudzwa na baba vake. So baba vako vane vamwe vake nokuti mwaraka nekukomborera unogona kuti wantu kwa baba wako wantu kwa futi munhu akatendwa na baba muranda wepamba munhu aishanda pamba ipapo baba vakamugamuchira kuti paakatsvaga basa baba ndo vakamutora. Saka tine vanhu vane ukama na baba wako vane nyasha dzakaiswa naMwari kuti baba vanongokutuma musango but shamwari yababa muranda wepamba peni ane message nokusvitsa kuna Samuel. Zvarewa kuti tine vanhu vanofanira much when the things of the kingdom. It's true, you have one father, but you must also have an advisor. No what advisor, it belongs to the same family. I need to go deeper. Go deeper. Father, now on over work. But when you know what I accept, but you must know when you attend of work. You know what you want. I'm going to shine and run you out. Don't you want to say Yasha? So you are good to talk about talking, but you want to advise. When you are a chopper, about Wako, could have the advice you will football Samuel. So never put it the kingdom of God, the word of God. One also understand the Moses, Akabel, and America, Wagamisa busy. But over and on when you want to see my market, I can consider the most surviving. Not permanent excellence. Could America when I'm common dash. I said, I might not America Chinofa, but don't version no one, Nemuna Ramisa. Which means I can bury Kaka corner. But if what bury Kurana Mapako, couldn't you beat and Muna snap bury? I know we have some longer musical. It was divine. Now we are no one Moses, Akayamaka, Wamaka Kichayo. There was a link against one of them. Kuti nyambanga nonga nyomwe anokaka wese anokaka wakaira which means mwadule tumanyashaza anoisa sikuwa ni baba bako chete but kuna akatendwa futi na baba ali online yekutumwa kwako kubaba sawe so ni mandonga akashaikwa but ana advice akapi musango remember kuti musango akusikumba but what was when munhu wekumba akusawa why nekuda kuti muranda kona kutaura kana baba vachitaura but muranda anoona access yekutaura kana baba vasisipo zvoreva kuti kana baba varipo baba ngavataure but kana baba vasipo kune the mouthpiece of the father wandagona kufamba naye zvorati muranda ane mashoko aari kutaura akanaka. There is a man of God zvakanakira kutamba nevanhu vanoda Mwari vasingabvume defeats. Vanozva kuti Mwari wedu une nharo masango anogona kuti ni madhongi but Mwari haatinyimi ende haatadzi kutudza kune madhongi. I love the statement of Mwari wezvinharo nekuda kwokuti sango rinogona kutishaisa dhongi tikashaya but munhu waMwari akutaura pamusoro pemadhongi akataiwa madhongi awanikwa kudhara kuti kuna Mwari zvaunoda zvakatowanikwa but kumasango hakuna but kuna Mwari zviripo. Pavakaenda kuna Samuel akamutsvaka akati madhongi akatowanikwa. So chatinoda kuna Mwari chinowanikwa chiripo. Problem ndeyekuti tiri kumasango. Sango rinokawaneta vakaneta vakashaya sango rarisina vaneta vakuapa but kune kwakaendwa. So muranda akapa advice, let's go to the city. There is a man of God, an honorable man of God. Muguta muno mune munhu waMwari arimo. So vakaenda kwavari kuenda ndopaverenga verse 15 Bible rati vachienda Mwari anga akatotaura kare kuti mangwana ndine murume wandiri kutuma pano mangwana pane munhu achauya pano. Zvinoti kushayikwa kwaitwa madhongi musango zvine chekuita naMwari. Tine vanhu vari kushaya zvinhu nekuda kwokuti Mwari ari kuvada
tine vanhu vari kushaya zvino kuti Mwari ane chaada kuita navo. So iye ari kuva vanodenga wana chinhu chachiwani nekuda kwekuti iwewe wacho pane kwauri kudiwa. So vakomana vashayiwa madhongi musango ndokubva vabva musango vakaenda muguta. Chavari kuda kuguta chii? The voice of God. Kuti Mwari vanoti kudii. Hanzi hange munhu waMwari. You will tell us which way to take. Ndiye achatudza nzira yekufamba nayo. Vachingosvika Mwari ndokupavazevezera zvakare munzeve yaSamuel kuti this is the man. This is the man. Vanhu havari tu, but Mwari ari kuudza Samuel kuti this is the man. Kureva kuti pane kwauri kudiwa kana mukaenda muri 15. Mwari anokusarudza so. Kuti aiwa this is the man. This is the man. Haana kuenda ega, vakaenda vari tu. But Mwari vakaudza muprofita kuti munhu wandaitaura nezvake ndiye asvika. Kureva kuti pane kwatofanirwa kusvika. Kwatakamirirwa nezodzo nenyasha. But dambudziko ratinaro nderekuti tatoramba kutumika izvi kumba. Kumba kwakafanana nekuchechi. Kuti unotsva kutsvaga kuti Mwari ndiitire. Gamba Mwari havasi kuchiita through prayer. Chiri kubatika through assignment. Saving. Inotoda munhu ane mature to understand. Why? Nokuti vanasaba baba John the Baptist Zakaria. Baba unoti panguva yekuti vasave paauta yakwana akura kwegura asina mwana kushayiwa mwana hakuna kumudzivisa to be a priest akuramba achita maduties. Baba unoti achipa chipiriso chake wall of the holies. Angel Gabriel wakaappear on the right side of the altar. Ndokubva ati Zakaria munamato wako once because he was not praying, he was saving, which means akaita maprayers kudhara, but saving which akava chinhu chakapusha the prayer patroni yaJehovha. He was burning incense. Ndozvikamira ku right side. Ikati Mwari vanzwa munamato wako. But answer yakauya mutime yesaving, not yepraying. Mutime yekuita juice. Never put we pray, but then an answer to come is what we do. Matthew 6 verse 6. Kana munyengetera pinda kwa ndamvareto Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. We mean the blessing is connected to action. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. So Samuel apiwa atuma audzwa kuti pana ari kutouya wandinoda kuti uzodze. So vana havari kuuya kuzodzo, vari kuuya kuzotsvaka nyaya dziri kuvanetsa. Gamba kuna Mwari kune nyaya yakakunakira, but iwe une nyaya yekukunetsa. Saka there are times tiri kuona vanhu chechi vanoenda kuti pane zviri kunetsa. Havasi kuuya nokuti vari kuda men of God, vari kuda zodzo, vari kuda anything else. Vari kungoda kuti vabatsirwe nokuti vane nyaya yekunetsa. The donkeys are missing. Madzimambo pamazuva aya vaisafamba nemotikari, vaifamba nemadhongi. So chatanga kushayika mulife yaSaul chiri kuprofita kuti ndochachagarira for a long time. Madhongi ndo aigarwa mambo aitasha dhongi. Paaifamba ari pabhiza. Zvoreva kuti kana uyu achazodzwa kuzova mambo achagara pabhiza, chatanga kuitika pari kushayikwa chekugarira. Nokuti dhongi ndo raachagarira. Saka chiri missing kumba kwavo chiprofita chakuti musha wedu wakabviswa ushe. Nokuti pamunofanirwa kugara pakabviswa. But you understand that the dog is connected to the king. I don't want that dog is go to a boat. So there are times you should be missing all of our own child. You will profit of the Manzimano vanogara patongi. Chashaika kumbaba uchiitongi. Nekuda kuti Mwari varikuda kumuita mambo. Saka kuti problem yanga iri ufini kwana so icheka kwedongi. Chaitwa chiprofita chekuti ndo zvinhu zvavachadominata for a long time. Kugara pamusoro pedongi ipitse kuti waane dominion upon the donkey. Which means zviri kumissing life yemunhu nhasi. Chitori the opposite but prophetic. Kundota ucharanga uchibata for a long time. Kushaika kuita mari nhasi life mako. Chiprofita chekuti chaita mari sikaiti. Kana mambo achigara padhongi. Zvimiri yawo yakarasa madhongi. But akazodzwa akagara padhongi. Tinoda kuti zodzo rinokupa simba rechikuri rekugara pamusoro pezvinhu zvawenza ugone kugara pamusoro pazvo. Zodzo kana rauya pamusoro peupenyu hwako, mari yainoita sereki mulife mako. Chaita mari zhinji. Amen. So dhongi rikushayikwa. But madhongi kana akawanikwa,
vachasarudzwa the best donkey. Madzimambo asina kugara pamaordinary donkeys. Vaichatora donkey kwavo rine utano rakasimba nekuti mambo agare. Which means donkey riri kushaika kumba kwavo riri ordinary. But donkey rachagarira for a long time as ordinary donkey. So zviri missing life. Chinoda chiri chiprofita chezvinhu zvauchawana for a long time kana waziva kuenda kuimba yaMwari. Kana wagona kuuya kuna Mwari uchaona kuti pawaishorwa stere type yemunhu inofanirwa kuremekedzwa zvakanyanya. Chiri missing ndechekuti uri kuswera uri mumasango. Madhongi akashayikwa, but mukomana paakaenda kumba vaSamueri akazodzwa akava mambo akagara padhongi. Zvoreva kuti iwewe une grace dzekugarira madhongi, but unoberekwa mufamily ine problem yekurasa madhongi. Une grace dzekuti uchagara padhongi for a long time, but panotangira nyaya kurati wakaipa unonyataka zvaunofanirwa kunge chidomini uchiwane domini pamusoro pazvo. Ukationa une nhamo sire kushayiwa mari, une nyasha dzekuibata, sei Satani akakubatira kumari akasiya zvimwe zvese kuda kuti wakaipa anoataka chaanoziva kuti ndo area yako. Haataki zvemadhongi kana usiri mambo. Ukaona achingobata nyaya dzemadhongi ari kutoprofita kuti murishasha dzinofanira kuti dzichigara pamadhongi. Komana nonzi Moses akaberekwa muslavery, vanhu vachitamura muEgypt. Yet he was a deliverer. Unobuditsa vanhu out of Egypt. So he was born in poverty, but he was a deliverer. Unobuditsa vanhu mupoverty. And the grace number one, anatanga abuditsa vanhu chete munhamo. Even vari muEgypt, family yavo yakabuda pakuva maslaves, vakava vanhu vaitopiwa salary. Baba rinoti mai vake vaitambira mari yekuyamwisa Moses. Yeti chavabereka chinofanirwa kufa, pano chaakubhadhara. Kuda kuti unourayirwa zvinobhadhara, unourayirwa zvinobhadhara. Panourayirwa vanakomana muEgypt, mufaro waitoziva kuti handiri kuuraya icho munhu vachibereka vanoita mari nacho. Nokuti mai vaMozisi vakatanga kubata salary vari a slave muEgypt. Vaikonzi ukayamwisa mwana tinokubhadharai. Zvino kuti pari kunzi urayai vana, pari kunzi urayai mari dzevanhu. So there are times when attack in life bako chiprofita chekuti pane zvikuru zvakarongwa naMwari. Come on, my Jesus. Saka naaprofite unonyuma. That's why ariye Faro akati urayai vana vakomana. Why not girls? Urayai vana vakomana. Kwani waitonyuma kuti through varume vakomana vanhu vachabuda muno. Saka ndoti munhu urayai vakomana chete. Kune zvaanganyuma muspirit. Waibochaitwa chiprofita chaKristu. Nokuti mukadzi vamusikana unomirira church. So the devil is not worried about church. He's worried about the church that brings Christ. Christ is missing in the church. So the devil is not worried about church attendance and everything else. I would wakomana urayai vasikana ngavararame. In other words, musikana mukadzi, that's the church. Jesu ndiye murume wechurch. So zvikunzi ndangode machechi azare, but zvaKristu ngaafe. Ngavataure zvaKristu asingararame. Toda kuuraya zvaKristu tinosiya machechi. Saka unokuona kwamachechi asiyana. Kushaikwa kwaKristu ndoyatonyanya. Nokuti Kristu asi kuzikanwa, idzo chechi dziriko. Waifaro wakadzoka back to that spirit. Nekuti vakomana ngavafe, asi vasikana ngavararame. So Moses was born in poverty, slavery. And it was an answer to the whole generation. But akatanga nekunza answer ku family yekwavo. Nekuda kwekuti mai vake vakatanga kubhadharwa. Vakatanga kupiwa mari. So there are times when you look pamachallenges yako, oti Mwari vandirasa, Mwari havasikundiona, Mwari havasikudini. Uri kumhuri yakarasa madhongi. Yekuti problem yenyu mune blame spirit. Dambudziko riri mufamily pane kuti mutsvake Mwari. Munotanga kunongedzerana. Uyu yakakonzera ndiyazodai. This is the time yekuti Mwari use me to make a difference. Take me to a new level. From a donkey seeker to a king. Ndibvisei pakuva munhu anokutenderera mumasango, ndive munhu achatenderera papalace. Ndakamambo ndakagara papalace. Ndakamboita mbiri yekufamba mumasango ndichitsvaka madhongi. But ndakaita mbiri yekutsvakirwa dhongi nekuti ndigare. Nokuti kana munhu ava mambo haatsvake dhongi, kune vane assignment yekutsvaka madhongi akanaka ekuuya kuzoti mambo wagone kumashandisa. Kunoti zvauri kutsvaga nhasi zvinhu zvaunofanira kuchitsvagirwa kana waenda muright position youpenyu hwako. So wakatumwa nababa vake ashayiwa madhongi ndokubva apiwa advice nemuranda wekumba kwavo. Kwete muranda wese
muranda wekumba kwavo. It's good kupiwa advice. But chakati loko demu arikubva nekupi pfungwa yake ndei, plan yake ndei. Why? Because kune vamwe vanokupa advice ingoti kana ashaikwa dzoka ikumba kugara ndezvake. But unofanira kuti akava muranda airespecta the mind of God, the voice of God. Dambudziko nderekuti watamba nevanhu vasingataure pamusoro peshoko raMwari. Watamba nevanhu vasingakunongedzeri kuna Kristu. Watamba nevanhu vanongoti kana zvaramba. Tabuda vanhu vane nharo kuti kana masango anini madhongi handisi kuzoresigna kuti musango hauna dhongi. Vanoda kunzwa kuti Mwari anoti kudii nekuda kwemadhongi. Nyika iri kunzi yakaoma, ikonomi inakudira mushe, tinazvifambi zvakanaka, but also Mwari anoti kudii nekuda kwedestiny yako. Nokuti vanhu havanifanira zvinzwa, but iye akatiendera pamuchi. Vanoda kunzwa kuti iye anoti kudii pamusoro pelechi yako. So mukomana wakafamba nemunhu ane good advice ine chekuita ne the mind of the prophet. Namo yedu ndiyo kufira mumasango tichitsvaka. I know zvakanaka to work hard, but it's also good to time you work hard, pray and seek the wisdom of the mind of God. Why? Because pamwe pacho unoshingirira uri wrong area. Pamwe pacho unofira mumasango uchinotsvaka madhongi. Unofanira kumbosiyana nemasango umbotsvaka the mind and the voice of God. Why? Nokuti wakatomirirwa. Mwari vakataura naSamuel, there is a man coming. I want you to anoint him. But kuya pamuno Samuel so haana kurunga jeni. Vakumba kwazi kakuenda pandobidiwa naMwari. No. Mwari vakakudana, Mwari vakakushedza. There is a path yauneta pass through. Yauneta sekunda usitomudzina naMwari udzina nevanhu. Kuti baba vako ndovari kukutuma inotsvaka madhongi from your own family. Wa musango anokupa advice kuenda kwati Saul is a servant. So Mwari unogona kuisa vanhu life mako for your next level. Problem yako ya too spiritual. And urutadza kurecognize zvinhu zviri muphysical dimension realm zvatumwa naMwari kuti ashaitwe new level. Level yekubva kunotsvaka madhongi kuti ave king ine chekuita naservant. A servant. So the next level ine chekuita kuti iva munhu anogona kupiwa advice nevamwe. Iva munhu anogona kunzwawo kutaura kwevamwe. Despite my titles and your there are times even an ordinary person can be used by God. Amen. Imagine a servant, a message. You put your hand in Papa Saul, Samuel, and I shika all over the demon like a tumor. But a servant was a stepping stone, a new level. Yamana, and for message. Satinevano, no, we are more paid with. What is all to know a message. Each other to wear the panel level. Tinevano, no, we are life mark. Masina any other title, but I want a servant, an older person. I don't know what but I was a shaper, but I'm the corner, and they told me I do not be. No, it's a long story, but what I put on to name that name to see the will of God. I wasn't bad that is why I was charge one, but that is our honor, value, but divine advice, your prophets. Today, the name of one, teenage. No, but I some moments on the show, Jesse. She don't know what, but my queen's mashuma Sarah. I think we end up a people who might tell about that request. No doubt to warn to one mature, one balance a request they will appreciate, or one request, or one proposal. Sometimes people they lack maturity to understand that. We don't pay God. But that mind, I honor him with substance. That mind, you get my soul. I want to do because we need to carry something in his presence. The opportunity that you is an offering as an honor, but you chance na mwari at nation. That I was feeling that would badara. I will not charge, but any mind you not appreciate. I appreciate mind. You mind you not mature. We need to appreciate. Why? Where do we honor that? Not the one who honor the prophet, not the prophecy. There are people who are designed to honor after prophecy, and there are mature people who honor the prophet. Honoring the prophet and honoring the prophets, not dimensions to Agasian. I mean to honor the prophets. Muna rules of matter na shit for everyone usually have tender. But muna no we seat to the prophet. He's honoring the office. He's appreciating God for sending men in their own town. We are living in a time. You're going to achieve when we honor the prophets. The prophets.
we honor the prophecy. Chachataura. Than iye kuti Mwari vakamusarudza kuti ave the voice to us. Saul was a different person. He was so mature. To an extent yekuti ari kuti atingangoendi. Akadanwe anoprofita kana achatiudza. But satitaudzwa, we need to appreciate him. Why? Because izvozvo zvinodenda Mwari. Why? Because you are not honoring men. When you are honoring the prophet, you are honoring the voice of God in men. Which means when we are a seed to God, not seed to the gift. Kuprofita, achaprofita. But you want to sound to become a vessel. Those are always honor. Vakatakura vakaenda kunoappreciate Munhu waMwari. Vachishika Mwari ndokubvaisa kuti that voice munzeve dzemuranda wavo kuti this is the man. I want to this is the man. Munhu ari tired nekutsvaka madhokodheya. There are people who are tired. They just need a voice from the prophet, a word from the prophet. You are tired. And you don't believe in zvavo zvoupenyu zvichaita waneta kutsvaka Mwari, waneta kutsvaka wana. You are tired. But I've come to tell you this. Wakaneta kudaro, there is good news. There is another level that God wants to shift. Oh, yes. Pane level wayaona kusimudza kumunhu akaneta, kumunhu asisina hope, asina chaanotarisa kuti zvingaita. Waita kuti masango ari stubborn. Haana dhongi rako. Masango akutrasta kuti ndoiwana dhongi. Hamuna. Ndatichiverenga munhu wacho pamusoro pemasango avakaenda. All of them, ukaverenga, there are 5. There are 5. 5 masango avakapinda. The last ravakaenda is the land of Zuph. Ikoko ndoko vakashaya vakatayo ngatifambei tiende kune munhu waMwari. I need to read. Tinzwe masango avakafamba. So they passed through the mountain of Ephraim and Shalisha. They could not find them. Then they passed through the land of Shalim. They did not find them. They came to the land of the Benjamites, number 4. They did not find them. These guys are coming from, they are from the tribe of Benjamin. So somebody called Benjamin, the Benjamites, somebody called Benjamin, they power. Akutashini. Tinaona ndo zali kutizakwenda kunashini. Hakuna ndo musimuka. But wanda kutsavita zvekudzimie kwao nezvekudii. Unoika nhoroondo iwewe kuti asimu wako wafasina shini. But uchafunga kuti pasimu wangu ndo anditungamirira. Tinoda vanhu vanosecha masango. Achivakasa kuti mbere kwedu but hamuna dhongi, hamuna driver motikari musango rekwedu. Sango rekwedu hakuna degree. Rekwedu vanodzorwa vakarohwa. But ivo ndomusango maruna vachitenderera. Rekwedu sango iri vakaenda musango rekwaBenjamin. In the land of the Benjamites, they did not find them. Usazviitire kuti nesecha kwaunoka. Usandile kuprofita wega unokuziva. Ndana akagara imba yakuchira kunoda kugara. Kuti masango ekwaBenji ahana. Sango ekwaBenji harina. Ukashama masango tinazvizwisise. But unoenderei ekwaBenji racho harina futi. So akashaiwa kwaBenji, the 4th one. Kuland of Zuph. 5 to me, they just talk about the common sense of men, the intelligence of men, the ability of men. On only 5 common sense. Munasaya kuronga kungwara nekudini nekudini. Uchaona kuti vakangwara nevakarongeka sometimes. Upenyu hwavo hunopisa. Ashina kuti havafungayiwa. Those 5 things common sense hamuna dhongi rake. Muintelligence hamuna mari yako. Wakangwara kudaro hasikufamba. Why you need the voice of the prophet? Oh, yeah. In the land of Zuph, the 5th place. Nobody we are wasting time. Thank God, we are full level number 5, which is the number of grace. You know where to go. Kana wangu grace, aura muchikotenderera. But number 4, but number 5, the number of grace. Are you bad time? You will must have a dimension. The grace of God will push you to the right place. So we are now tired. So now we are watini wa maji. Hakuna solo kutaa but the voice of God. Na Mungu ana morongeka na muzama na mutrai kuita matrix ese but dhongi rangu iwe kuti dhongi rako chinhu chaunoshira kwana chomupenyu but kuna akachivika.
ina matonga anisikanzwa ekuti vanhu vanotenderera 5 places hakuna amboenda kupi matonga sei matonga ashaika zvekudaro inyaya yekuti ukariwana dongi rinodzokera kumba. Joseph pane paanoti nomwe musungwa kana wabuda taurira mambo nokuti ndiri muno ndisina mhosva. Dai musungwa akabuda akanotaura namambo Joseph waigona kuitwa free but useless because waigodzokera kumba kwavo. Bhaibheri rangu rinoti after 2 years muranda akangana. After 2 years mambo varota. Mambo vane dream yavo varusha interpret ndopa anoti there is a man kureva kuti ukabuda mambo vasina kurota uite mambo nokuti chiroto cheumambo chinotoda mamwe madzimambo kukonektana newe. So dambudziko rake nderekuti aida kungoburitswa muproblem gamba kukanganwikwa kwaitova divine nokuti ukangorangarirwa chete mambo asati arota wakuwata. Tine vanhu vakadiwa zvokuti pavakapembera kuti ndadiwa avanozoti vabviswa pane vanhu vaifanira kuzonyatsovana. Beware yekuti sometimes the devil akuataki nekushayikwa kwezvinhu anokuataka nekuwanikwa kwazvo. Imagine dai vakomana vakawanda madhongi musango vaienderei vasamera. So there are times yekuti your attack iri pakuti wakarangarirwa nawrong person pawrong time. Patinoti dai mwari amutsa vanhu vanondirangarira patinoda kuendwa dhipa amutsa vanhu vanondirangarira panguva chaiyo nekuda kwekuti when you miss the right time unobuda mambo asina kurota. Ende handitomudzwa nezvako anomudzwa kuti haana mhosva akakudaidza vachinoita kuti mambo vachinomuda ichinyanya kuti pane zvavari kuda kuti usorove zvaunonzi unogona. Saka usafanire kubuda mujeri usina ari kurota panze. Ukabuda mujeri pasina chimwe chiroto chepanze unodzokera kumba kwenyu kanova just a guy angori free and useless. Pane kurangarirwa kuri dangerous. Pane kudiwa kuri led by the devil. Usangofanira kudiwa. Fanira kudiwa nenguva kwayo nevanhu kwavo vakatumwa naMwari. Nekuda kwekuti unogona kuwana matongo kudzokera kumba mofa kune matongeni pasina ishi abuda mufamily yako. So panoti Mwari mutsai vanhu vanondirangarira ngavamutswe vanhu kwavo vanoenda nguva kwavo the right purpose. Kune munhu anokurangarira but ane wrong purpose. I remember very rimwe bhuku rababa Bhutire Nhororoneso vachiti was praying vari kuAmerica and people came vakati want you to work with us tine mabhazi nezvinhu zvatinazvo titetese ministry. Baba Bhutire vakati ndipei nguva ndinonamata. When he prayed Mwari vakati ukada kuenda nevanhu ivavo unoenda navo inosununguka but kana uchiri kuda inini wait upon me titetese. That's why Zayoja ndishoko yashiko kune munhu akatsvaka Mwari despite kuti pane vanhu vauya sema divine helpers. The devil angokuataka neshortage pamwe pacho anosupply maproblem. Pane anosupply maproblems but hauya maproblems. Vanoya vari vanhu vanoisuzwa kuti munhu audzwa muupenyu hwako. I know people even made vari kurikreta nhasi munhu akamupfimba anauya achisa Satani akauya ine munhu wakaipa achinoziva the hidden agenda. No wonder Pharaoh muEgypt paaituma vakadzi vanouraya vanhu anga asingatume mabhini aituma well trained midwives kureva kuti ndinyamukuta akatrainwa kukubatsira but akaasainwa kukuurayira. Saka hatange nekuuraya mutanga nekubatsira uzochiuraya vakauzi unouraya vana. Saka iwe wana basa neune muchiwirirana but achiuraya mwana. Why nokuda kwekuti kana wamusununguka pane paanoenda naye pasaidi kwete kunorova kuti ararame kunorova kuti afe. Why nokuti wauzive kuti munhu ari pabasa rekuuraya nyangwe ari pabasa rekuraramisa. Pane pauchafanira kushayikwa kwemadhongo pane kufanira kuawana. Why because ukawawana uripotsa assignment pane kwamudiwa. 1 Samuel chapter 9 verse 15 I will send a man tomorrow anoint you. I will send a man. Anosendwa seiko Mwari ndo wanokonzera kushayikwa kwawo. Why? Wana madhonga haasi kushayikwa zviri normal. Masango 5 madhonga emudziwa. Kurati Mwari vabvisa madhonga musango. Vabvisa. Hakuna kwaanowanikwa. Why? Nekuda kwekuti pane kwauri kudiwa Mwari vaita favor. So pane kwekuti Mwari vakakuitira favor pane zvinoshayikwa. And hakuna munhu anogona kubatsira kuratidza zviri pamusvika watsvaga the voice of God. Kune favor kuti Mwari akada kukuitira pane chinoita missing.
Iwo upinda prayer kudai matomba akawanika munhu wawari namatiri pane zvekunetsa dai zvaita pane imwe problem yekuti ikangosolvwa chete watone problem iri too much. Saka kuna zvimwe zvinhu zvaunotozorealiza wakura kuti asi Mwari pakandipira nyasha dai zvinhu zvakafamba nenzira iyi dai zvisina kuzouya kunzira uku. Pane vanhu vanotoignore today. Wotsama kuti Mwari ndiye wonefika ndo connection yangu. Wozoona after 2 years nyaya dzekunedza buda wotasi Mwari makaita nyasha kuzizo. Why? Because madhongi dai akawanikwa. Nenda wrong way. Sine vanhu vanozoona kuti asi Mwari maiziva zvamamushisa. Ini panati chichema ndichiti Mwari connect me to this man. Ini many maimuziva unhu wake nekuita kake. Why vanhu Yesu tisingaoni? Saka Mwari chavakaita kuti vakuitire favor muni anokuignore. You try by all means kuita zvaungaite kana kuti vadavedza kumutsvaga hawanikwe. Anitanga arutiza iwewe ese paunomutsvaga unotonzwa nezuro anga aripo but pamauya hapo. Ukadzoka after 1 hour unotonzwa kuti akudzoka futi pakati pabuda futi unotengwa rutizwa so kutogona unisika but I'm trying, I want to connect to this grace, to this anointing, yet you only are seeing the grace and the anointing but God is no longer there. Kune makonextions atinogona kuchemera. Kune zvatinogona kukasira dai Mwari mandirakarira. One day you celebrate the missing donkeys. One day you celebrate the missing donkeys. Rimwe gore uchapembera kushayikwa kwawo kwete kuwanikwa kwawo. Rimwe gore uchapembera kuoma kwazvo kwete kunaka kwazvo. Nokuti Baba rangu rinoti in all things work out together for good to those that love the Lord. There will come a time when you will celebrate a problem. Why? Because that problem ndo yakainitiate the favor you have today. Pari pauchafarira problem iyoyo nekuda kwokuti kune kwayakakusvitsa kwaunga usingasvike dai usina kuita problem iyoyo. I don't know whom I'm talking to. Tine machallenges atina. You have prayed, you have fasted, you have done everything. So that's why God is quiet. He's not answering you. Why? Nekuda kwokuti kumwe kunyarara kwaMwari ndo answer yangu ifanira kuwana. Kunyarara kwavaita waitirwa favor. Why? Nekuti dhongi rikawanikwa unodzinga Mwari. Uchapinda mprayer wotenda Mwari nekuda kwemadhongi. Kune murume akakandwa mugwara raElisha akaguma mabhonzo akamuka. Aenda kundovigwa proper burial. He was not buried, he was thrown. He was thrown into Elisha's grave. Kureva kuti proper burial ine respect akainyimwa. Vachakaita kuti amuke kukandwa. Usapari paunobatwa mushe zvokuti aumuke futi. Nepaunokandwa zvokuti unotenda kuti Mwari makandikanda kuna vakandibatsira. One day you will testify kuti vanhu vakandimaka vakagona ende vakaziva zvavanga vachiita. Why? Nokuda kwokuti pasina type vanhu vanokanda vanhu vandimuka. Just imagine murume akapiwa nguva yekupa testimony muchechi anokukura achiti kudii kuti afunga kungokandwa kuri bhomba. Vavanoti pavakaona hondo yeMoabhu ichiuya vakakanda murume uyu muguva rakashamara Elisha. Kuti kuuya kwehondo inoya kuzouraya but ndiye one murume anokukura kuti dai hondo isina kuuya isina kumuka. Kune dzimwe hondo dzinomutara. Hondo inouraya kune time inomuka nehondo iyo. So there are times that the problem is even today. Ukaona the same way you can see God in it. Mune favor imo hondo iripo. Ndio vaMoabhu vakasauya unovigwa zvakanaka. Vochakava nokukukanda vakaona vaMoabhu hondo ichiuya. So kune maproblems ekuti akangouya wasimuka. So your next level ingangodaro ine chekuita neproblem yawinayo today. Iwo pfungwa yako ndeyekuti my next level kana dambudziko rapera Mwari vachandiitira zvakati gava dambudziko kuya kwaraita. One day you will celebrate the missing donkeys. One day you will be happy kuti wabereka nekudhara vasadonki. Why? Because in society vana vanogona kuwanzira kudhara kwana kurukika iwa kudhara ndokurasa madhongi. Dhara wako anaimba yaakavaka anachaanga achiva akafa achirocha akakusiya muri kuurocha. Saka unotamba nevana malandlord vanoti kunongedzera madhara nyanga asina kurongedzwa. Usati times yekuti unenge uchingonongedzerwa ende wega unyatsoblema vekwako kuti baba dai vakaita ushashi. But you see kuti pane imwe problem yauchati Mwari apa makaronga zvinetsi dzenyu vamusina nzwisisa. One day you celebrate the missing donkeys. Pane rejection iri prophetic inokulead mune selection yaMwari.
Baba rinoti Samson achienda kuTimna. Achiperekedzwa navabereki ake nemusikana wandawana wandada kwaFilistia. Achipfuura mumavhaini dzepaTimna. Baba rinoti a lion came and roared against him. Vachifamba vari 3, shumba ndobva yasarudzawo kuJoera. Neti munyori anenge apotsa because Bible rinoti a lion roared against him, yet there were 3. I found out it roared against them. Zvoita kuti munyori ari spiritual to a level yekuti anoziva kuti shumba ine basa nevamwe vese, ine basa nemunhu ane destiny, ine basa nemunhu ari paassignment. It roared against him. Shumba kana yavo inoyovukuta. But Bible rinoti he teared the lion into 2. Musi akudarika nepo akaona mushumba mune uchi. Shumba inouya kuzokudya, iyi yakauya kuzomutyisa. Why? Nokuti uchi hwaakaona akauwana uri mukanwa meshumba. Zvoreva kuti Mwari anoda kugadzira neplatform yeuchi hwako. But panouya problem. Inoita sekunge ida kudya iwewe. Gamba inototi uzodyawo kana wakudarika murosi. One day you celebrate the lion that roared against you. One day you celebrate that lion yakagoneka Joera against you. Why? Nekuda kuti yakacreate chimwe chinhu platform yakatinakira muupenyu. Ndopana zvaona rimwedimikira rekuti out of the lion came something sweet. Mukati meshumba inochowa makabuda chinhu chakanaka. People of God, hear me very well. Your next level, ingangodaro iri connected, then the problem you are facing today. One day, you will celebrate the missing donkeys. As you celebrate it now, you will celebrate it sometime. When you saw the outcome, the faith of God, you just ask Mwari makanaka. Namuri, mangamuri moma hivi, kuti gone kushika apa. Paneta ndizogara pamusoro pedonki. Mambo anogara padonki. Munhu akava mambo okutanga kwaIsraeri kumba kwavo kwakashayikwa madonki. Noti wakaipa anowanzo ataka. Area yamune strength nayo. Area inonzi yenyu. Ona musina maristere. Itaipe yekuti munofanira kunge mune nyasha dzekubata maristere. Ataki yake padonki inotaridza kuti ari kubvisa paunofanira kunge makagarira. I want us to pray. Ndofunga wandinzwa mudikani. That one day you celebrate the missing donkeys. Uchafara kuti zvakaita musho kuti mashayiwa. One day you celebrate rejection. Nekuda kwokuti uchapindira kuti Mwari dai tindi rakandigamuchira, ndakapinda muzvinhu zvavo ndisina kusvika mupfungwa yenyu. One day you celebrate those who rejected you. One day you will be happy, you will testify. Dzimwe hondo dzakauya against your life. Why? Nekuti kune kwawakasvitswa. Someone wrote it, tomorrow I'll send a man for you to anoint. Your anointing is connected to the problem. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Mashita Baba, let this prophetic message. And I know I'm looking at someone another level. Who Baba type you know chat this for my dog. Then Baba type you know Karamanso. Oh yes. Who Baba and reject one. Then Baba you are no even not when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standards. I speak new level. I prophesy new level. I prophesy new level. Mupenyo munaruchaka. Bali ni nyasha tadita mama. Munatudaya ni masango. Basa ngere kuzonza kuchinja upenyo wake. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. At least the anointing, the grace of God. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. Over to you, Apostle. And I'm sure amen. Let's just begin to thank God for this wonderful word. Let's just begin to pray wherever we are. Just begin to pray for this wonderful word. Oh,
next level. Thank you for the mission to lead us to this wonderful way. Don't take that away. The mission to be found in the right time. In the name of Jesus Christ. We encounter the place. We encounter this place. Our children never go on to pass. They shut the mouth. They soak the natural. Hey, that's what Papa was saying. Yes, Lord. Thank you, Jesus. The Lord is good. Amen. Wow, what a powerful word. Oh, yes. What a powerful word. Do you know what things were next level? Amen. I know God has spoken my wataura. Shukran Sika. Oh, yes. I know the favor of God has come upon your life. Amen. Don't tell them I'm going to Sika Pan. You know, it was a revelation after revelation. One thing I know, Paulo comes here revelation. Revelation carries your elevation. You know, elevate come revelation number one. So thank God for this revelation. I just want to pray for you. Remember, tomorrow again, 2 p.m. we are continuing with the revival. Yes. But I want to pray for you right now. I don't know what you desire from God. I don't know chauru chebara kunamna. Chauru kunamachira kunamna. But not to go take a uchi release from sorrow wa. We serve a God of miracles. We serve a God of testimonies. Can I kurwara? My God will heal you. Can I find a pain in my ear to end right now? Can I win a spirit? Demon that I got to sooner about to against the ocean. The grace and the power of God is coming upon your life. I don't see now. The God of the impossible. Wherever you are, just touch the screen right now. In the name of Jesus Christ. Right now, God will release a symbol of power. God will release a symbol of deliverance. Vakasumba gabareget. Vakasumba gabareget. Check it. Vakasumba gabareget. Right now, lose your hold. Lose your hold. Every cancer, go in the name of Jesus. Alababo Sabaya. Every abnormal bleeding, I stop it right now. Every high blood pressure, I stop it now. In the name of Jesus Christ. Leave me kababo Sabaya. My blood pressure, my God, asthma, sugar, diabetes, go in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. I release the healing power of God. In the count of 5, you are healed. 1, 2, 3, 4, 5. Be healed in the name of Jesus. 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 Where's our contract? You are going to release a nyasha pa contract yon. Where's I will not have visa and release a nyasha the visa yon. Receive that visa in the name of Jesus. Receive that visa in the name of Jesus. Receive that visa in the name of Jesus. Nakamira pano ni no right na mwemi kan. No right na mwema limitation. Na imparat when it's a Jesus. The right na mwema delays. Na imparat when it's a Jesus. August uno yama fufu uno. Banenge bachiwa mandira. Banenge bachideketera. Banenge bachimata mishonga. Banenge bachiwa makuma. Nepo tijisumuka. Yoku namatira pa next level revival. Nepo patisha sumuka. Iwende wana wako chengetezo. Iwende muri yako chengetezo. Yes, sita Jesu Nazareta. Paucha driver moto gari yako. Pese pamoja ba black spotter. Ya sasa ropa la Jesu ipapo.
In the mighty name of Jesus. Zvavanokurongera Isaiah anoti ranganai zvenyu asi zvitakona. Whatever zviri kurongwa pamusoro pako zvakaipa nekuda kwerevival ino zviri kuzoramba nezita raJesu. Zviri kuzoramba nezita raJesu. Vana vako ngavachengetwe, mhuri yako ngaichengetwe nezita raJesu weNazareti. Yesterday ndaitaura pamusoro pemurume anonzi Bartimaeus wakanga riri ofu achigara muJeriko. The Bible says Bartimaeus, which means son of Timaeus. Son of Timaeus. Atina zita rake muBible. Anonzi mwanakomana waTimaeus. But there are people who are watching me right now. There is a spirit that has reduced you to nothing. And I want to pray that may God give you a name. May God give you a name. May God give you a name. Even people begin to associate with you. In the mighty name of Jesus. May the mercy of God come upon your life and may God give you a name. In business, I prophesy a name. In ministry, I prophesy a name. In every area of your profession, I declare, may God make you a planter. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be a turnaround that comes upon your life. In Jesus' name. Bartimaeus wakatanga kudanitsira akati mwanakomana watafika ndidzireongwa vakamuona vakamuti nyara vaimuti nyara vakanga vachiona. In this life ramba kukamfotwa nevanhu vasvika, ramba kukamfotwa navana maziso. Akatanga kuchema akati, son of David, have mercy upon me, have mercy upon me. Painamata yesterday tainamata prayer, Lord look at me, Lord look at me. Someone say, Lord look at me. So in other words, Bartimaeus, I want it, son of David, look at me. And Jesus said to them, Munze ikuno. Munze ikubi. Bring him here. When Jesus saw Bartimaeus, the same people they started to help him. Unoza kune nyasha za Mwari vakakutarisa. Vanhu vamenge vasingakuoni, they will start to see you. Vanhu vamenge vachikuignore, they will start to look for you. Can I prophesy to 10 people that are hearing me? After this revival, they'll begin to look at you. They'll begin to help you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That even next level, Bartimaeus, Amazon, just so weird. As I tell you, just I take a garment and I can piece a jacket. What any jacket I can take a pema, jacket kubira. But just so I can what a piece of jacket. Today I prophesy. Every jacket that I want to forget, jacket rejection, jacket jacket you are taking it off in the name of Jesus. You are taking it off in the name of Jesus. Now I want to get out of it is taken out of your life. In the mighty name of Jesus. May the ocean divider look at you today. May the story changer look at you today. May the destiny changer look at you today. May Jehovah El Gibor, the mighty God, look at you in the name of Jesus. I prophesy this is your last day in that situation. This is your last day in that pain. In the mighty name of Jesus. You are remembered. Somebody declare next level 3 times. Declare next level 3 times. Declare next level 3 times. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Wow. So I'm telling you for day number 1. Tomorrow we are continuing. Mangwana, it will be healing. It will be deliverance. It will be fire for fire. One thing I want you to do, tell someone about this revival. It's on fire. God is doing wonders. We celebrate 1 year of unstoppable daily ministration. And I think we'll party that for 1 year. My midnight prayers every day, Monday to Friday. My reels, my Facebook reels, my TikTok reels. We have seen God expanding our ministry. And we have seen the grace of God. It is the grace and the favor of God. But it is the blessing of God that has given us the ability to preach. People in UK, people in Canada,
People in Australia, South Africa, Joburg, Cape Town, Durban, everywhere, they are being blessed by this ministry. They are being blessed by this movement. It's not a church, it's an interdenominational ministry. Where one of my church out, but we gather on Facebook. Tunaungana every day by Facebook. Tichina mata kuchakana. Kunamata kutizi someone to prayer. How to pray and also the wisdom of life. So make sure you are following every program, you are following every event, you are following every service. Tilipano mangwana, Shikari, 2 p.m. Then Sunday, Town, Pakona Papiananda and the Root Street. Celebration Sunday. Don't miss out. For today we thank God. A very powerful man of God. We are so humbled, people of God. This is so nice. Thank you so much, Evangelist, for coming. Thank you so much. And all of you, God bless you. See you tomorrow. Mangwana, we will start in time. Not starting on okay because of some logistics and chirongwa in terms of the media team. But Mangwana, we are going to be on the TOT 2 p.m. Shalom, God bless you. Bye-bye, guys. Bye-bye.